Greetings, La Familia. Today we want to discuss the addition and subtraction of algebraic fractions. Saka toda kuona kuti tinoedha sei, tinosubtracta sei maalgebraic fractions. Chatinofanirwa kutanga kuappreciata ndechekuti maitiro atinoita this addition and subtraction of algebraic fractions, they are in principle similar to maitiro atinoita any form of addition or subtraction of fractions. Saka if you are not familiar with how you add or subtract fractions, you have to tell me in the comments and I will refer you to a video I did wherein I explained how to do that. Because without that assumed knowledge, it's going to be tons difficult to do this lesson. Saka without going anywhere and out without further ado, we are going to dive into our first example. We are going to have 3 examples, but they are going to cover and amass many questions which are maybe close to or above 10. Saka brace up and let us learn how we add or subtract algebraic fractions. This is going to be our first question. 3x over 7 plus 2x over 7. Saka tikuda kuitira panapa. A 3x over 7 plus 2x over 7. So zvatinoita panapa ndezvekuti we should appreciate kutanga kuti we have a common denominator. Saka madenominators edu in this case tina 7. For the first fraction, which is 3x over 7, and also for the next fraction, which is 2x over 7, we have the denominator 7. Saka kana denominator dzakafanana between the two fractions which are being added to each other, we are just going to say 3x plus 2x over the common denominator, which is 7. Saka panapa 3x plus 2x the 5x over 7. Tinenge tatopedza. It's as easy and simple as this. Okay, let us now go to B, part B. For part B, taudzwa kuti we need to be subtracting 5 over 2a minus 3 over 2a. So I want you to pause panapa. Ndoda kuti muzame kuita mega, then come back to see if your answer is correct. So tinoita say this question is in any and every way similar to question paper A. Nepamusana pekuti we have the same denominator. So because we have the same denominator, we are just going to say my numerators subtracting each other, 5 minus 3 over 2a. So this is equal to 5 minus 3 is 2. 2 over 2a. Then Ganatada is so it's very important to know that we should leave our answers in their simplest forms possible. Saka tanga tisina kustaura hedu pana a panapa, but 5x over 7, we cannot simplify it any further. Why? Because 5 na 7 hazvina a common factor inopinda mazviri isingasiye remainder. Taking also into notice kuti 5 is a prime number, 7 is also a prime number. Hatina number inopinda muna 5 nemuna 7. Saka we cannot simplify the fraction any further. But when we look at B, we see that we can actually simplify the fraction any further. How can we do that? How can we simplify the fraction further? 2 into 2 ndi 1, 2 into 2 panapa ndi 1. Whatever that it's going to be equal to 1 over a, and this is the simplest form. Saka ma numbers are indirect. You understand? Pakati pachi
1 over a. You're going to see maybe in the next examples, but sometimes we also have a situation where variables and unknowns are going to interact. But I'm tempted panapa to show you something. Kana tichiti it's 2 over 2a like this. Izvi zvakafanana nekuti 2 over 2 multiplying 1 over a. Saka panapa it's 1. 1 times 1 over a ndiyo inotipa chi 1 over a. Saka it's going to be handy sometimes kugona kuseparata, maona, taseparator an algebraic fraction in such a way yekuti tasiya tine manhamba pawo ega tikasiya a variable and coefficient zviri pazvo zvega. Okay, let us go to C. Saka C tiri kuiona panapa. We need to be adding 1 over 4x plus 3 over 2x. Tiri pa C tiri kuti 1 over 4x plus 3 over 2x. So I want to show you two methods panapa. The first method ndeyekuti when we are adding fractions, the first thing we have to do is we have to simplify the fractions individually so that they are in their simplest forms possible. And we can see kuti in this question, all our fractions are in their simplest forms possible. Saka we have to go over to the second step, which is finding out what is the common denominator. Saka common denominator inoi, it can be two things. Chekutanga, it can be the lowest common multiple of denominators. Kutotsvaga the lowest common multiple of denominators. It can also be, we can have it as the product of denominators. The product of denominators. Then we can also have it simply as the common multiple. Saka the common denominator can be expressed in three ways. Chekutanga, tinogona kutsvaga the lowest common multiple yema-denominators. Lowest common multiple yema-denominators inenge iri nhamba yekuti ma-denominators edu anopinda mairi asingasiye remainder. Maona. Then secondly, kana tisingadi kuzvinetsa, we can simply find out the product of denominators. And you are going to see kuti iyo inhau ye-product of denominators ndo ichange ichishanda in most cases patinenge tichiadda or kusubtracta ma-fractions. Then the third way of finding the common denominator, kungotsvaga common multiple through observation. Kungotarisa ma-denominators totoona kuti tine nhamba yekuti ma-denominators anopinda mairi asingasiye remainder. That number can be the lowest common multiple, or it can simply just be the common multiple. You understand what I mean? Saka tiri apo manje, chandoda kuti tione panapa ndechekuti is our method number 1. We are going to find the lowest common multiple. But handiwanzi kufarira kushandisa ma-terms aya anoita senge ndekutyisidzira vanhu. Anoita senge they are unreal. Actually what we want to do here is todangotsvaga the lowest number yekuti ma-denominators edu anopinda mairi asingasiye remainder. And after observation inobva pakuti ndakaweka maths dzerudzi urwu kakawandisa. I can see, and I hope you can also see, kuti our common denominator is going to be 4x. Saka common denominator yedu iri 4x, tinenge takuti 4x into 4x ndiani? Ndi 1. 1 yatawana times 1
just going to be 1 tobva tati plus. Saka you are going to see kuti panapa tinenge tingokopa sign iri pakati panapa. 2x into 4x, answer ndi 2. 2 times 3 is 6. Umwe angati koseiko tati 2x into 4x, answer ndi 2. Tikauya kurough paper kwedu kunoku tikati kuti 2x into 4x zvoreva kuti 4x dividing kana divided by 2x. Saka can you see kuti max anochekana, then 2 into 2 ndi 1, 2 into 4 ndi 2. Saka tati 2x into 4x ndi 2. 2 yacho tikanomultiply na 3 tikawana 6. I hope you understood. Saka panapa takungoti 1 plus 6, 7 over 4x like this. Tatopedza. Saka panapa tazviita tichishandisa this, the lowest common multiple of denominators, kana kungoti the common multiple. Takuda kumbozama tichishandisa the product of denominators. This is going to be our method number 2. Saka tukita C, we want to subtract 1, actually we want to add 1 over 4x plus 3 over 2x. Saka zvatiri kuita pano, let us assume kuti hatina kukasika kuona kuti 4x ndiyo common denominator yedu. Zvatinenge takuita pano ndeizvi. Tinenge takungoti our common denominator is going to be the product of denominators. Saka vedwe tinoinyora itori 4x times 2x. Musazvimultiply. In other words, musanyora muchiti ax squared. You don't have to complicate things unnecessarily. Saka chitoinyorai iri 4x times 2x in that way. 4x bracket 2x. Tadaro manje takuti 4x into 4x bracket 2x. Tinowana answer iri 2x. Tikati 2x times 1, it becomes 2x panapa. So chichaitika apa. Chaitika ndechekuti, of course, divider it's 4x times 2x. Divider na 4x. Saka 4x ine effect yangonocheka naona 4x posara 2x. Saka 4x painopinda muna 4x times 2x panosara 2x. 2x yacho ikati times 1 yobva ita 2x panapa. Then tobva tati plus 2x into 4x times 2x, ma 2x ochekana posara 4x. 4x times 3, 4, 8, 12. It's 12x like this. Then let us add 2x plus 12x. It's 14x over 4x times 2x like this. Okay, toita say. Saka panapa can you see kuti x ino ish ne xe zvachekana. Because panapa we have 14x pamusoro, pasasi we have 4x times 2x. Iko kuti 14x zvichireva kuti 14 times x. Saka zvinogona kuchekana chekana nepamusana pekuti we have multiplication in both the numerator and the denominator. It could have been different, fundamentally so. Rinomanga mine addition or subtraction. Saka ma x achekana, tinogona kuti 2 into 2 ndi 1, 2 into 14 ndi 7. Saka tichaona kuti pamusoro pasara na 7, pazasi pasara na 4x like this. Saka advantage yekuita izvi ndeyekuti tinongosvika paanswer directly. Disadvantage yekuita izvi ndeyekuti we have to simplify panapa. And failure to simplify there can actually cost you marks. Saka what I advise is, kana common denominator iri obvious, just go for a common denominator. As kana isiri obvious, then you can opt to actually use
the product. Okay, thank you. Let us now do part D. Part D iri kuti it's actually 7 over 3a subtracting 6 over 5c, like this. Saka iyi tinoita sei? What we are going to do here is, because the common denominator is not obvious, we are going to use the product of denominators. Saka sezvandambotaura kuti the product of denominators is the most common patinenge tichiita pamusoro, patinenge tichiweka tichiita nhau dzekuedha kana kusubtracta mafractions. Saka kana tadai so manje 3a into 3a times 5c, ma 3a achachekana tosara na 5c. 5c yacho times 7, it's 35c. Tosubtracta 5c into 3a times 5c, ma 5c ochekana tosara na 3a. 3a times 6, 6, 12, 18, it's 18a. So this should actually be our answer. But before we rush and become happy, we also have to ask ourselves a question which we might not be able to answer right now. Nekuti hatisati taita the topic of factorization. Saka for now, leave your answer here. Actually, deni zvaikwanisika kuti 35 na 18 zvine common denominator. Kana kuti, sorry, deni zvaikwanisika kuti 35 na 18 zvine common factor pazviri ipapa, taigona kuti imwe method inonzi factorization. But since tisati taiita, tichagumira panapa. So this summarizes our first question. Ndomubvunzo wedu wekutanga wataita in this lesson. Let us go to our second question. This is our second question, which also is our second example. Yekutanga, part A, 4a plus 13 over 5 minus 2a plus 3 over 3. Saka chandokukurudzirai hama dzangu ndechekuti chatinofanirwa kuita panapa chekutanga, we want to answer A. Tichati 4a plus 13 over 5 minus 2a plus 3 over 3. Saka chatinoita pacommon denominator, I know kuti tinogona kushandisa 15 and uye tinogona kushandisa 30, 60 apere ma numbers such that 5 na 3 are factors. But chandokurudzira ndechekuti let us use the product of denominators, kureva kuti 5 times 3 ichinyora yakadai so. Ende izvi ndinozvikurudzira kana manumerators edu ari ma-expressions. Kana manumerators edu ari ma-expressions, ndizvo zvandinokukurudzirai. Okay, saka you are going to see why ndadaro. Tikati 5 into 5 times 3, ma 5 achachekana osara 3. 3 ino ish ichamultiplyana neiri pamusoro is 4a plus 13. The second thing you should take note of, inhau yekuisa mumabrackets. Musanyora muchiti 3, so nyora muchiti 3 times 4a plus 13. This is wrong and so much different from 3 bracket 4a plus 13, because panapa 3 iringo multiply 4a, but in actual fact 3 inofanirwa kumultiply the whole expression. Manzwisisa? Saka isai ari brackets. Chikoro, part of pasa chikoro is just obedience. Ngoteerera, basic obedience inoita kuti pase. Then tapanapa 3 into 5 times 3, ma 3 ochekana osara 5. 5 yacho minus iyo tongokopa sezvairi 5 ichamultiply 2a plus 3, like this. Saka kana zvadai so,
takudzokera kulesson redu rataita the removing of brackets. Saka you should be able to remove brackets panapa. So how are we going to remove brackets? Tichati 3 inoi ichamultiply every term inside the bracket. By the way, I'm going to assume kuti makutogona kuremove mabrackets. Saka kana musati makunyatsokusvigona, you have to revisit malessons atakaita on the removal of brackets. Saka panapa chati 3 times 4a, it's going to be 12a plus 3 times 13. Saka 3 times 3 ndi 9, 3 times 1 ndi 3, kureva kuti it's 39. Saka panapa 3 times 4a, 4 8 12, 12a plus 39, like this. So that 5 times 2a minus 10a, mapaona, it's minus 5 times 2a, a negative multiplying a positive, minus 10a, then minus 5 times 3 minus 15. This is all over 5 times 3. Tadai, so we are going to collect like terms. Saka tinotanga nema terms in a, tozobva apo tichienda kuma numbers kana kuti ma constants. Saka totanga nema positives, remember, tozonyora ma negatives. Saka tinotanga nekuti 12a panapa minus 10a, tapedza zvinhu zvina a, tozoti plus 39 minus 15. Tanyora ma numbers. This is over 5 times 3, like this. So this is going to be equal to 12a minus 10a, 2a, and what is 39 minus 15? Saka 9 minus 5 ndi 4, 3 minus 1 ndi 2. Saka it's 2a plus 24, like this. This is over 5 times 3. Mapaona. Saka panapa iyi hatikwanisi kuisimplify any further. Tichaita mafractions atinokwanisa kusimplify further, ndichazozitsanangura kuti zvinoitwa sei kana tasvikapo, because handisi kuda kuconfuse information enda kudzidzisai. So this is how we do a, tatoipedza. Kuda kwako kuti uzongenyora iri 2a plus 24 over 15, asi unotendera ungosiya denominator iri 5 times 3. Okay, ngatidzokerei kuna b, tione kuti tingazvifambisa sei. B yatiri kuweka ndi 2 plus 5 bracket 2a plus 1 over 6a minus 4b minus 3 over 2b. Saka there's something I want you to recognize. Kuti as you can see apo, 2 uyo is a problem. 2 is a problem pamusana pekuti ari misplaced. We have a whole number asi amwe ese ari mafractions. Kana tiri kushona tinenge chiti izambiringa munyemba. Saka what we have to do rather is we have to convert 2 kuti ive a fraction. Saka when you learn mathematics a little more, you are going to simply see kuti 2 is going to be 12a over 6a, kana kuti 2 is going to be 4b over 2b. But zvirege ndingozvitaura just in passing, you see. But before tadila na 2, let us solve part inoi iri kuno. And I really hope kuti you are going to see why ndadecide kudaro. Saka the first thing we do is 2 tinomunyora kangodaro, vatati plus, panapa we are going to remove brackets. 5 times the first term, 5 times 2a, 10a plus 5 times 1 to 5. This is over 6a, subtracting 4b minus 3 over 2b, like this. So this is equal to
this is also equal to 2 yonyorwa yakadaro tobva tati plus 10. Okay, instead of kunyora kuti 10 ngatitongoisai ziline iri pasi panapa our common denominator. Remember kana tiine terms panapa algebraic terms 6a2b, our common denominator should always be the product if the common denominator is not clear cut, not obvious. Saka panapa 6a into 6a times 2b na 6a ochekana tosara na 2b. 2b yacho remember ino multiplier ka bracket ke expression yese like this, but that minus 2b into 6a times 2b na 2b ochekana chasara na 6a. Remember 6a cha multiply futi chi ka bracket ako like that. Tadaro much this is going to be equal to, panapa we have 2, but that plus 2b times 10a is going to be 20ab. My numbers are multiplier 2 times 10, my variables are multiplier a times b. So 20ab plus 2b times 5, 10b. Then panapa minus 6a times 4b, then b minus 6 of 18 24, saka minus 24ab. Then panapa tova tati minus 6a multiplying minus 3, it's going to be plus a negative multiplying a negative. Please always take particular note when you multiply my negatives. So this will be 6 of 18 plus 18a. This, beloved, is going to be divided by the common denominator. Saka tiri panapa tinenge takuti 2 ino inongodzoka yakadaro plus, then pamusoro apa we are going to arrange things. Saka tikatarisa ab tinoona kuti panapa tina ab futi. So starting with positives 20ab minus 24ab. Then tikatarisa toona kuti pana taana b tina a, satogona ngonyora anyhow plus 10b plus 18a. This is over 6a multiplying 2b. So tadai so it will be 2 plus, what is 20ab minus 24ab? It's obviously minus 4ab plus 10b plus 18a, like that. All right, this is over 6a 2b yakadai so. So tirapa, how are we going to progress? So tichaita ndezvekuti ende chereresai. Let us say kuti tine mafractions akadai so. Tina 4 and everything is over 2, but panapa it's minus 2. Saka nzira yekutanga yatinogona kuita panapa, so tatine mafractions atanga tinawo tikama subtractor common denominator iri 2, so akadai so. Saka method number 1 tinogona ngoti 4 minus 2 towana 2 zvoita 2 over 2 chitipa 1. But our method number 2 tinogona kuti 2 into 2 ndi 1, 2 into 4 ndi 2, 2 into 2 ndi 1, tobva tazoti 2 minus 1 inotipa zvakare 1. Maona. Saka zvandiri kuzama kukudzidzisai panapa ndezvekuti kana tiine a common factor inopinda mudenominator yobva yapinda in every term in the numerator, kana tichisubtracta kana kuadda, we can actually factor it in. And kuti factor in zvongoreva kuti divide it in. Saka panapa tikuona kuti denominator yedu tina 6a to b. It's okay?
but kumusoro kuno tina 4 tina 10 tina 18. All of these are numbers where 2 can enter into. Saka tinogona kuti 2 into 2 panapa 1. Tobva tati 2 into this 4 ichaita 2. 2 into that 10 ichaita futi chi ichaita 5 panapa, and 2 into 18 ichaita 9. Panapa tina ab, apo tina b, apa tina a. Saka zvibude azvi a na b hapana zvichaitika kwavari. So what I want to show you, brethren, inhau yekuti we divided 2 into the denominator and into every term inside the numerator. Reason yatazvitira ndeyekuti panapa pana plus, apo pana plus. Ndopega pazvinoapply. I really hope I'm clear. Saka kana takuinyora panapa inenge iri 2 plus panapa ichaita minus 2ab plus panapa ya 5b then plus apo ya 9a. It's all over 6a times b. So panapa tirambidzwe hedu kuinyora takati 2 plus minus 2ab plus 5b plus 9a. This is over 6ab like this. Tadaro manje takuchida manje kuchiconverta 2 kuti ivewo efraction. Takuda kudhila nezambiringa munyemba redu. Tamborirega nepamusana pekuti deno tada kubata-bata kana kuribata before tanyatsokuita zvataita sata simplify mafractions avo. Tangachigona kuzoremerwa. Ansa yedu yaibuda but ine kakuti remere. Saka tataiwa, let us not do that. Saka 2 unoyu hama dzangu tichamunyora takadai so. Tichati 1 tobva tati ab over ab. Saka apa pakuti toda kuti tirerese. Kana tina 2 akafanana nekuti 1 over 2 over 2. Pamusana pekuti tikada converta e into a fraction, this mixed number into an improper fraction. Kati 2 times 1 ndi 2, 2 plus 2 ndi 4. Saka e inenge ichiva chi 4 over 2. Inongodzoka zvakare kuna 2. Saka the reason why we chose ab inhau yekuti, in fact, if we really want to be wise, tikada kuva wise tinofanirwa kutoipika yakadai so. Kana chiconverta 2 unoyu tichanyora 1 vatati 6ab over 6ab. Saka ndakudzokera kwaya kuno illustrator. Tikati 1 2 over 2 tinogona kuiseparate yobva yaita 1 plus 2 over 2, which is 1 plus 1 because 2 into 2 ndi 1, 2 into 2 ndi 1, which gives us 2. Iyi inenge yabva kuna 2. Saka yamaproperties aya atinototongofanirwa kuziva kuti zvinhu izvi zvisolveke. Saka iyi muchaona kuti nemhaka yendaipika yakadai so. So this is going to be plus minus 2ab plus 5b plus 9a over 6ab. Just like this. Tadaro manje tinenge takuita sei? Tinenge takuti takuda converta inoi into an improper fraction. 6ab times 1 ndi 6ab. Patazoti 6ab plus 6ab tinowana 12ab over 6ab, like that one. Saka makonvertero atinongoita munumbers toatangoita ekuti tino multiplier panapa tati 6ab times 1 zvatawana after tamultiplier tozo add up ikazoti 6ab plus 6ab
So kana zvichiri kunetsa tinoenda graph paper kwedu totononyora kuti 6ab plus 6ab toona kuti this is just going to be 12ab. Mazviona? Kana zvichiri kutinetsa ndo zvatinoita. Saka panapa 12ab over 6ab, of course inoikuru kuti tachida kuitamba-tamba nayo ab naab zvochekana, 6 into 6 ndi1, 6 into 12 ndi2. Saka kureplace 12ab over 6ab yakangofanana nekuti 2. Saka tina maths dzatatadza panapa. I hope mazvinzwisisa. So tadai so taita kuti plus chi minus 2ab plus 5b plus 9a over 6ab. Reason yandazviitira izvi ndeyekuti tizongoedha zvinhu zviri munumerator nekuti madenominators edu akafanana 6ab na 6ab. Saka this will be equal to 12ab, then panapa it's plus minus, remember sign of item minus 2ab plus 5b plus 9a, it's over 6ab. Unaona? Saka iyi kana takudhila nayo tinenge takutanga tambosolva zvinhu zviri munumerator. 12ab minus 2ab ndiani? 10ab, then apo it's plus 5b plus 9a over 6ab. Saka ndinyatsokunyora apa kuti ive clear. 10ab plus 5b plus 9a over 6ab. This is going to be our final answer. Nepamusana pekuti we cannot do anything else apo. You understand? Hatina a common factor inokwanisa kupinda umu. Saka this is going to be our final answer. So I hope you understood this quite clearly. It was really a fascinating question, and we have to move on to our next question. So we are going to have our example number 3, which apparently is going to be our last example. The question says, express each of the following as a single fraction in its simplest form. Saka kuiweka ino ish. Tunatanga taita a, it's going to be 3 over m plus 2n minus 2 over m minus 3n. Saka panapa manje, we see kuti we have algebraic expressions in our denominators. So the principle does not change. Zvatichaita pano ndezvekuti this is going to be equal to, we put our common denominator, and our common denominator in this case is always, but sisemanzi wangu, always going to be equal to the product of the denominators. Saka tinongoisa bracket, toisa m plus 2n, toisa bracket, toisa m minus 3n. Saka m plus 2n paichapinda in the denominator, ma m plus 2n achachekana. Satogona kuisa mabrackets futi panapa kuti zvinyatso kumeka sense. Saka ma m plus 2n achachekana, tosarwa na m minus 3n. Saka m minus 3n bracket iri ndora kumultiplyana nani na 3. Saka 3 multiplying m minus 3n. Totati minus m minus 3n paichapinda umu zvichachekana izvi. Posara m plus 2n. M plus 2n ndo yakumultiplyana nani na 2 unoyu. Saka it becomes 2m plus 2n like this. Tadaro manje tinenge takuita sei? Tinenge takuexpanda mabrackets. But I want you to know that you don't have to expand. You are not allowed, in fact, to expand mabrackets ari mudenominator. Saka mabrackets ari mudenominator masiye akadaro. Kureva kuti panapa we just expand mabrackets ari munumerator.
tikati 3 times m, saka this 3 is going to multiply every term which is inside the bracket. So ndandataura ndichiti expand, but the correct term would be, we are going to remove brackets. Expansion inogoitika chete kana tine mabrackets ari 2 like what we have in the denominator. So panapa 3 times m, it's 3m. 3 times minus 3n is going to be minus 9n. Then minus 2 times m, it's minus 2m. Minus 2 times 2n is going to be minus 4n. Saka pano multiply na positives nema negatives, make sure kuti wanyora your answer iri a negative. So this is over m plus 2n, m minus 3n. Tadaro, we are going to group terms in the numerator. Saka chatanga nezvinhu zvina m mukati. Saka totanga nama positives 3m minus 2m panapa. Then you've got minus 9n minus 4n over m plus 2n, m minus 3n, like this. So tadaro takungoti 3m minus 2m ndiani ndi m. Then tovatati ko minus 9n minus 4n ndi minus 9, 10, 11, 12, 13 minus 13n, like this. This is over m plus 2n, my brackets don't forget, m minus 3n. At this point we cannot solve it any further, so this becomes the final answer. So we are just going to be following steps, procedure, following the algorithm. So having done this, let us go to the second part B. Saka kana takuweka part B, this is B, x over x plus 2 minus x minus 2 over x minus 3. The same modus operandi, we have our common denominator as the product of our denominators. Then panapa tesa futi ma brackets kuti zimake sense. Panapa togona futi kuisa bracket apa kuti tingovhara ma expressions ese. X plus 2 paichanopinda muno ichachekana neimwe yayo, tosara tina x minus 3. Saka x iri pamusoro iyi yakumultiplyana na x minus 3, toisa minus panapa. X minus 3 yakunochekana ne saka inoi apa ishi x plus 2 yakunomultiplyana neiyo, saka tina x minus 2 iri kumultiplyana na x plus 2, like this. So this is going to be equal to, takuremove ma brackets pamusoro, taking note kuti hatibati pa denominator. Saka x times x ndiani, x squared, x times minus 3 ndi minus 3x, then toya panapa, this is minus answer yapo hama dzangu inenge iri x squared minus 4 over x plus 2 x minus 3. And reason yazvaitirwa izvi inhau yekuti kune chinhu chinonzi difference of two squares. Saka ndoda kudai so, hatisati taita factorization, kureva kuti your task ndeyekuti you should actually multiply x minus 2 multiplying ne bracket x plus 2. But kuti muzi multiply, remember zvatakataura pepe, unofanira kuisa ma boxed brackets panapa, like that. But regai ndingozvi multiply yangu separately kuti muone kuti ichokwadi. X minus 2 times x plus 2. Saka toda kuexpanda ma brackets,
x yekutanga iyi inomultiplyana nethe second bracket minus 2 iyo yomultiplyana nethe second bracket like this. tobva tati x times x, x squared plus x times 2, 2x minus 2 times x minus 2x minus 2 times 2 minus 4. Urikuzvionera kuti 2x minus 2x ndi0 kureva kuti tinosarwa tina x squared minus 4 yandanyora apo. Inonzi difference of two squares. Tichazonyatsokuiita kana takuita factorization. Pari zvino imimi multiply because hamusati makuziva kuti inofamba sei. So tadaro manje tinenge tangoti this is equal to x squared minus 3x totati minus 1 times x squared ndi minus x squared totati minus 1 times minus 4 ndi plus 4. Taking note pa negative. I always tell you kuti pamunoona negative vhurai ziso rechi3 because muri kuda tobatwa ipapo. Toda iso bracket x plus 2 x minus 3. Tada iso manje takugrupa. Remember tino respecta order kutanga nezvina squared. Saka x squared minus x squared toenda kuna x minus 3x topedzisira nemanhamba. This is over x plus 2 x minus 3. Tada iso manje. Can you see what x squared minus x squared ndi 0? We are subtracting a term from itself. Saka panapa tichasaura tina minus 3x plus 4 over x plus 2 x minus 3. But idi tinogona kunyora answer yedu iri 4 minus 3x over x plus 2 x minus 3. This will be our final answer because we cannot simplify it any further. So this is the work. Tabata every area ingabvunzwa kana tichitaura pamusoro the addition or subtraction of fractions. What we do is always our custom. Chakupai an exercise. So this is exercise for F taken from NGM book 3. Of course, it's chapter 4. Ruda kuti muite 1A, ruda kuti muite 1F, ruda kuti muite 2, muite 4, muite 5F, muite number 8, muite number 10. This is going to be your exercise. What else? If you wish to join our school, the Math Hub, you can contact us on these two numbers. Sakapa, you'll be contacting us on WhatsApp. As if you need to call, use this +27 number. Kureva kuti it's a South African number. Like this. Otherwise, thank you for your patience, thank you for your learning, and take care.